Panguva ine pari kunzi VP Kosano Chiwenga is the acting president. Kuonekwa kunzi pane mashoko akambofamba achitogona namajairajeros ekunzi pane tense security panguva inoi iri kunyaswa kunzi iri kusurveillance kana kuuya ichiinvestigata VP Kosano Chiwenga panguva ine pari kunzi mutungamiri wenyika yeZimbabwe Masanadzo Mnangagwa avamo munyika aiwa vakambofambira dzimwe nhau aiwa dzebasa but panguva inoi pane mashoko ari kubuda panguva ine sezvongozikanwa kuti VP Kosano Chiwenga vari very much vocal, especially kana vari acting president ndo pavanouya vachibura aiwa zvinyuwa nesapinapina mashoko ari kubuda panguva inei uchinokunzi general panguva ine vasideline yawa panguva ine uchinokunzi even the media panguva ine kuitwa imedia blackout kwavari norivo subscribe like on the bell like toinda paende majaraja sampusa general muri kuona kudanyira chiti the administration running the country parallel to president Chiwenga has been ordered to effect a media blackout on a man whose popularity is rising. National platforms like Herald Zimbabwe, ZVC News Online, and others have been limited on what they can publish about General Chiwenga. Domashkar kuda panguva ina ari kunzi VP Kosano Chiwenga aiwa panguva inoi ari kuatakiwa zvakanyanyisa kuchionekwa kunzi even media chaiyo iri kunzi ngaive selective pane zvainopubliciza pamusoro paVP Kosano Chiwenga. Noda kuti right now kuri kunzi VP Kosano Chiwenga is challenged aiwa zvigananda aiwa nevakomana vari kupusha for 2030 and panguva ino kuri kunzi influence yageneral it is growing very rapid. Panguva ino kuonekwa kunzi these guys vakuita vachirwadziwa and now vakuisa mamedia blackouts kuna general. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kunyaswa kunzi these are just fresh attacks on VP Kosano Chiwenga ari kuda kunyaswa kumudestabilizer kuti aiwa general vasatomba vakanani any support munyika yeZimbabwe pamwe chete the ruling party ZANU-PF. Inenge section medu mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe like pamwe chete noturn on the bell icon.